Sakana zvekare kwatiri kuichannel yenyu. Kana uchangosvika pana pari first time yako zvakakosha utange nekusubscribe kujoina this amazing family. Kune vanga vandisuwa, I'm back kunge musana. Kana uchiziva kuti iwe uripo unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kutira kuti vaboyikane. Nhasi ndadzoka spokesperson wageza. I don't know kuti tingati spokesperson here, but these guys vanoshanda vese. Ari kubuda ane statement ari kutaura madimikira tingati magara moyo. You know these guys nyaya yenga yapera kudhara ichitinetsa. So nyaya yakamira yakadai so Geza to give guidance on anti-Mnangagwa protest soon. Spokesperson says in a new video, a soldier, a good commander is one who wins the war with minimum loss, but the best commander is one who wins the war without firing a bullet. Doma shoko ababuda varikutaura kuti aiwaka atingati tiri kuda kuhina masoro soja nekudeura ropa rakawanda asi tikashandisa mabullet mashoma tobva tawina zvakadaro. Saka signal pamwe iri kuuya pamwe haisi kuuya, I don't know, but nhasi ndangondiuye kuti ndionesane neminyaya iri kubuda iri kutaurwa naNox Chebero. Ndo zvinhu zvangoita ndiuye panapa chete ndikuonesei. Munoziva kuti inini handisi munhu anotambisa nguva ende kana chinge ndatouya inini kudai so hakudyiwe rinopisa.